Mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, unde aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Pazuva yevateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Timustudio tinhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. Kwasai vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai, you are very welcome. Tinotenda. Muri kuredio yanhasi tiri kutaura pamusoro pekumuka kwevakafa part 2. Resurrection part 2. Tiri kuenderera mberi tichitaura pamusoro pekumuka kwevakafa. Regai tibva tangopinda mukuverenga tisingapedzi nguva yedu. 1 Vakorinde 15 toda kuverenga vhesi ya 12, vhesi ya 13, tozoverenga 16 to 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 12 to 13. Zvino kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa, vamwe pakati penyu vanoreva seiko kuti hakuna kumuka kwevakafa? Zvino dai pasina kumuka kwevakafa, naKristu ungadai usina kumutswawo. Verse 16. Nekuti kana vakafa vasingamutswi, naKristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo, muchiri muzvivi zvenyu. Zvino daivo vakafa muna Kristu vakarashikawo. Kana tine tariro kuna Kristu paupenyu hubedzi, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vose. Panapa Bhaibheri riri kuti kana munhu akararama asiri kutarisira kuzomuka kwevakafa, upenyu hwacho hauna meaning. Hauna chauri kuvavarira, hauna kwauri kuvavarira kusvika. Anoenda pamberi oti kana ukanamata, pakunamata kwako uine tarisiro paupenyu huno hubedzi, unotonzwisa urombo kudarika vanhu vese. Miserable. Yes. Apa ari kurevera kuti chinamato chikangogumira pakuti dai ndaita imba, dai ndaita mota, dai ndaita utano, dai vana varoorwa, dai mwana wana basa, zvongogumira ipapo, zviri kunze here mumaziso edenga ndiye munhu anonzwisa urombo. Unonzwisa tsitsi. Kobva zviri izvozvo zvatiri kutotsvaga. Rega unzwe chikonzero chacho tiende kuna Mateo 6. Mateo 6. Pa 19 kuenda pa 21. Ngei zvichinzwisa urombo pamberi pedenga. Ari kunzwiswa tsitsi ka? Ari kunzwa tsitsi havasi vanhu ba. Ndimwari. Ngei vachinzwira munhu akada tsitsi. But kwatiri teitoona ari ekaka uya akanzwikwa zvake naMwari. Vanhu vakakomborerwa. But Mwari achiti Mateo 6 verse ya 19 kusvika pa 21. Regai kuunganidza pfuma panyika. Pane zvipfuno nengura zvinopedza. Nepane mbavha dzinopaza dzichiba.
asi muzviunganidzire pfuma kudenga pasine zvipfuno nengura zvinopedza, pasina mbavha dzinopaza, nekuti pane pfuma yako nemwoyo wako uchavapowo. Panapa pari kunzi pane moyo, pane zvinhu zvitatu zvisingasiyane muupenyu, moyo nepfuma. Kune pfuma ndokunoteera moyo. Saka hazvina kuipa kuve nepfuma, asi pfuma ukave nayo zvichingogumira muupenyu hunohumedza ndopane dambudziko. Waona zvataurwa apa, hanzi panapa pane zvipfukuto, pane ngura nembavha. Saka iwewe ukatyokera mukungounganidza pfuma, inogona kupfukutwa uripo usina kwawatongoenda. Wakabhoda kuti ndifunga uchiri kurangarirewo zvakaitika manje apa 2008 munyika yedu mari dzakapfukutwa dziriko suwo munhu anga aine makununu emari soko kutongomuka mangwana mari iye yangotenga chikwamezi yangokwana mupepabheki. Pane akatoimbawo kumanikaland akatoimba achiti mudura remari mapinda zvipfukuto. Saka ndozvirikutaurwa naJesu manje kuti zvino kana wanga uri munhu iwowo kuti pfungwa dzako dzakatyokera pakuiunganidza bedzi, ndine akaunti kwakati, ine mari yakati, ndine akaunti, yobva yapfukutwa saizvozvo. Ndozviri kunzi naJesu, pfungwa dzenyu dzikagumira paupenyu hunohwu bedzi zvogona kupfukutwa. Saka dzofanira kusvikepi pfungwa idzi? Pfungwa dzedu dzofanira kutarira mberi pakunodzoka kwaJesu nekumuka kwevakafa. Ndokunofanira imbopedzisa pana Mateo 6 ipapo uverenge kubva pa31 kuenda pa33 unzwe. Matthew chapter 6 verse 31 to 33. Maybe usati waverenga ipapo chimwe chiri kutsanangurwa naJesu ndechekuti pakutsvaga pfuma ngatiitsvagei nemaoko akachena. Hakuna kutsvaga pfuma nenzira inoita kuti ubhowe Mwari, usvotese Mwari. Aiwa, zvakare kana yaungana pfuma yega ngaishandewo zvinorumbidza Mwari. Kushanda zvinorumbidza Mwari kuita sei? Unozopa mutaura kuti uiwane nenzira yakachena. Munyika yatiri zvino vane matauriro avanoita echidiki vanototi ndinotamba iri kurira. Ukanzwa vaiti ndinotamba iri kurira vari kuedza kureva kuti zvacho zvikuitisa mari nguva iyo ndozvandinotoita. Hazvisinei nekuti Mwari ari kuona sei, nekuti ndoiri kutorira yacho. Saka muri kuona vafana vechidiki vakawanda vari kuwana mari netsika dzakaita sechingochani kwaari ari kuti ndoiri kurira. Mazuva iwayo kana zvikuwanisa mari kuri kuita nzenza, kufamba wakashama, anoita izvozvo. Saka ndabatikana pamati zveshuwa pfuma ngaichena. Inoda kuwanikwa nemaoko akaita sei akachena. Hakuna kubira vanhu, washandisa vanhu hausi kuvabhadhara, watora mari yevanhu wapa vanhu kungoti chero ndaiwana bedzi mari. Zvonzi izvo kana yaungana nenzira dzakachena, zvokuti kana zvinhu dzakachena tiri kureva kuti ukaodhitwa nengirozi, mawanira avaita mari dzinodzokera kudenga dzichita wakasitona akachena. Kwete maauditors ndeyekuitira isusu ndeyekuitira isusu nemabhuku epano pasi, but ukaodhitwa nengirozi ngadzidzokere kudenga dzichita aiwa vabetera vakachena. Zvene kana yaungana ngaishandiswe zvinokudza Mwari. Kushandiswa zvinokudza Mwari ndekuita sei? Ngaishandiswe mubasa rinoita kuti Mwari arumbidzwe. Handizvo tiri mustudio. Unoziva kuti chero basa ratiri kuita muno mustudio riri kubatsira nyika zvekuti vanhu vanoshandurwa uno hwavo nekugadzirika pamararamiro avo, but hazviitwe mahara, zvinobhadharwa zvinezvi. Saka iwe ukangoitawo kamari kako betera ukakaisawo kuti ngapabudewo chero mari dzowani zvinoita kuti Mwari arumbidzwe. Washandisa mari yako kuti Mwari aita sei? Arumbidzwe. Chimwe chinokurudzirwa zvakare neshoko raMwari ndechekuti munharaunda maugere pakati pehama dzeropa pane vanoshayiwa, idyowo navo. Kunoti mwana wasisi wako chaanodzingirwa fizi ye$7 yaunononwa usiku umwe chete onwa $21, mwana wopedza 10 years akagara pamba ashiya $7. Itowo kuti mari yawawana shoma iyoyo vanhu vari padhuze newe vati Mwari akanaka kuburikidza nezvawavaitira. Ndo zvimwe zvekutaura chiverenga manje ndamatikanaona muenzaniso munhu aive nezimota rake zombe aitwa vamwe vazukuru vaive kumusha, vanhu vasisi but sisi havakafa. Saka paaitoenda kumusha ikoko mboe kunaye akatofona akati mufanira kunditsvagira mazhanje nehoho.
saka achitenda ikoko kamufana kari kumombe kakatoona kuti sekuru wauya kagomanya unongoona mapfekero acho semunhu anoshaya kagomanya kuda zvikanzi very good Sunday yasvika vakudzokera kakayeuka kuenda kumba kwasekuru nechitsapo chemazhanje nehoho kasina kana kachitoradza kuti hapana zvekupfeka ndobva zvanzi ari fresh erayo ndobva atorwa achiswa mubhutu remotikari ndoda munhu anogona chikoro ndoda munhu apasa handiti temino yaupasa ndobva mota yatosimuka munhu saka zvakandidetsa kuti mwana uyo ari kunzi apase chirunzi iya asina fizi zvaagona kuwa naye mazhanje nehoho akutsvagire but vakatotadza kuona kuti hatorina bhutsu kana inifomu kana exercise bhuku nebhopo ino ndabatikana pamamita sorry ndogona ita ndabuda muchidzidzo but zvinhu zvinoraramika zvekuti unotedza kuti vanhu havasisina mwoyo here wekuziva mashandisiro emari taura inifomu ndo pari kunzi vapo kana ngatibhengei kudenga kusingapfukutwa ukadya nemurombo zviri vantu kuti wakweretesa mwari mwari ndiato nechikwereti chako saka kana tichiunganidza zvepfuma izvi ngatizive kuti Jesu achazouya kumberi uko akanobva wagudukira pakuiunganidza ndo panobva paperera pfungwa dzako ipapo pedzisa pa 31 Matthew 6 verse 31 to 33 naizvozvo musafunganya muchiti tichadyei kana tichanwei kana tichafukei nekuti vahedheni vanotsvaka izvozvi zvose nekuti baba venyu vekudenga vanoziva kuti munoshayiwa izvozvi zvose asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nekururama kwake izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri unoziva kwatatangira kuri kunzi kana tariro yako pakunamata iri yeupenyu hunohu unosiririsa unonzwisa urombo handitika unoziva kuti zvirikutaurwa panapa zvichisanganisa nemazuva aJesu kana kunamata kwako kuri wongoti pastor prophet ngavanamatire chidhina kuti ndipezise kuvakaimba yangu ndoda kuenda nembeu yangu inonamatirwa kuti ndigokohwa ndigosadza matani kana kuti ndoda mvura yagezwa kumeso napastor ndimwai pamaprojects angu abudirire sorry muchapedza ndaisaiziva kuti iriko ndakanamata nemwe muchindaitsvaka basa ndanamata naye ndobva tatonamata ndikamuverera maitiro aMwari ndamuverengera achiona upenyu hwevanhu ndobva anzwisa saka tatonamata ndakafunga kuti akuchenda nechimwe chemvuro zvikanzi koma certificates hamusi kumbabata here saka ndakafunga kuti anoda kundipera kuti ndizonoaisa kwaakanda maCV pfungwa yaine ndeyekuti abateyo munhu waMwari mwaanamatire ndangonakirwa nepamataura zvidhina zvinonamatiriwa nemvura dzakadaro but toda kutenda vanhu vakawanda avo vari kupota vachijekerwa nekanamatiro kakanaka kondinyai basa saka haufaniri kungoti project yanga ibudirire imba ivakwe purazi rangu ribudirire nemhaka yei because Jesu ari kuti chero vasinganamate vanotsvakawo zvinhu izvozvo because unozoti wapedza kuextenda imbaka ine mazidho mahombe ekuti kofini vakwasha vatombonetseke kana vachitakura kofini yako ichipinda wafa ipapo inopinda iri patroli futi muzimba hombe vanhu vakaite nekokoko ndandanda wapana zvekungana panze zveanokwana mese mulaana muzimba iroro vamwe vakavarodavo pane mhepo vakagara panze apo zimba rawakapedza kuvaka ndoda kuti unyatsoona zvekutaurwa naJesu zimba iri wapedza kuvaka handiti munopinda kofini yako iri patroli vafana vomukira kupurazi kunouraya bhurambani reusambe hwavanhu panhamupa nembudzi yevaroora yavanodya vachishanda andivazvona chingwa chonotorwa kushopu kwako chebreakfast netii yeusiku andivazvona imwe yetrake dzako yosenga kofini yako ichidraivwa nemuzukurusi vachichema akasunga musoro vachienda newo kumakomo ndo zviri kunzi naJesu ukanga uchingogumira pakuti purazi rangu karibudirire mabhuramani akubereka mbudzi dzangu dziri kubereka 2 3 ipapo bedzi hazvina matu ko kana wazopinda mukofini zvodii kana zvadaro iwe wanga usina tariro pakumuka handiti uri kuibata zvakanaka nozvabva zvanzi chero vasinganamate vanodzingirirawo ndosaka kuti unoona vachienda kun'anga vachienda kumaprofita kunotsvaga zvikwambo kunotsvaga madivisi nyoka igorora ichirutsa mari mumba vachinotsvaga madivisi kuti ndikohwe vanhu vagotsvaga chekuchekeresa kuuraya munhu kuti achekerese bhizinesi rake vanhu vanoitwa unoziva kuti dzimwe nyaya dzacho unonzwa kumerera kana uchidzinzwa vamwe vanoita mabride
kuti zvinhu zvake awane kamari angoramba achiwedzera bedzi. Jesu ari kuti funga iwo kuti kune upenyu kumberi uko bosora kuti waunganidza zvese wofa and then what? Andiwanesobatara bete inobva yakuunisa ndosaka zvichinzwisa tsitsi inzwa kuti anoti kudii muparidzi unzwe zvinotaurwa naSolomoni kuna Muparidzi 2 verse 11 neverse 17 kuenda pa22. Muparidzi chapter 2 verse 11. Zvino ndakacherekedza mabasa ose akanga aitwa nemaoko angu nokubata kwose kwandakatambura kubata. Tarira zvose zvakanga zvisina maturo, kwaiva kudzingana nemhepo bedzi, kwakanga kusine chinhu chinobatsira pasi pezuva. Verse 17. Saka ndakavenga upenyu nekuti basa rinoitwa pasi pezuva rakandinzwisa shungu, nekuti zvese hazvina maturo, ndiko kudzingana nemhepo bedzi. Zvino ndakavenga kubata kwangu kwose kwandakatambura kubata pasi pezuva, zvandinofanira kuzvisiyira munhu unonditeerera. Zvino ndiani angaziva kana iye chava wakachenjera kana benzi? Kunyange zvakadaro achava nesimba pamusoro pokubata kwangu kwose kwandakatambura kubata, sezvandakaita nouchenjeri pasi pedenga. Naizvozvo hazvina maturo. Ndoda kuti isvike pa22. Nekuti hazvina verse 20. Saka ndakatendeuka kuti ndiodze hangu mwoyo wangu pamusoro pokubata kwangu kwose kwandakatambura kubata pasi pezuva. Nekuti munhu ariko wakabata neuchenjeri nezivo neumisha. Kunyange zvakadaro anofanira kuzvisiyira mumwe uve mugove wake usina kutombozvitamburira. Naizvozvo hazvina maturo, chinhu chakaipa kwazvo. Nokuti munhu unowanei pamusoro pokubata kwake kwose nekushingaira kwemwoyo wake kwaanobata nako pasi pezuva. Uri kuinzwa nyaya iri kudaro kuti ukangopfungwa dzako ukadzisa pakungomeka mari kuti ndoda kuita business, ndoda kuti project yangu ibudirire, zvinogona kuti washanda usina kuisa pfungwa dzako kuti kumberi uko chero ndikafa ndichazomuka. Ngatisakangamwa nyaya, tikutaura nyaya yerumuko. Saka Bhaibheri riri kuti musakangamwa kuti unogona kuti waunganidza zvese wofa. Vanhu vachiti akakomborerwa ndiye akanamata zvake Mwari wabvanza vamwe wakanamata makuseni Mwari asati aneta nekunzwa anenge waita mapurojekti abudirira zvikanzi unogona kuti wazviunganidza soga iwo wofa manje zvosara zvotorwa neumwe asina kuzvishandira. Pandirwadza manje hanzi unogona kutoti wafa zvotosara nemwana wako benzi. Iwo unotenga uine madhigiri wakashingaira kuti kambani iyoyo irani. Hanzi paanosara nazvo hanzi neBhaibheri harina kuda kutaura zvinorwadza rati unozviziva sei kana achasara achizvibata neuchenjeri. Nekumwe kuti anoda kutoedza kureva kuti building yese nekambani inogona kunwirwa doro. Achinovhomora bari kunogera sitera dzimwe dzawaiti ndochiibe yadhimakuizwa anodzigerwa idzo dzinosiya bvudza apa chete kwesongo kuchitwa zvakare. Saka hanzi zvinobva zvaratidza kuti hazvina mini, zvinonzwisa tsitsi. Iwo wakaramba munamata kuchiunganidza. Saka ndofunga dai Mwari atibatsira pachinechi. Pfungwa yatinayo tatangira pana Vakorinde pari kunzi wedweka kunamata neupenyu huripo ezvinoka ukasanosvika kuti tidzidze resurrection, kumuka kwakafa. Hanzi tinei tichinzwisa tsitsi. Ende zveshuwa muchinguva chiduku chandakurukura namufundisi zvinonzwisa urombo tikashaya kuona seri kwenguva. Toda kutenda iko zvino tichambonzwa kambo tirambe tiri mukati mechidzidzo chedu. Pari
Chingamidze zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichidzidza pamusoro pekumuka kwevakafa. Tiri mupati 2 tiri kuenderera mberi. Nyaya iyi inofanira kuti itijekere. Pane mimwe mibvunzo iri mukati mevateereri. Asi mibvunzo iyi haina kutanga nhasi. Yakabvira kare. Regerai tiverenge kuna Vakorinde vekutanga 15. Asi mabva mandibata ndaida kutokubvunza miraitirei. Vakorinde vekutanga chapter 15 verse 35. Right. Asi mumwe ungati vakafa vangagomutswa seiko? Vachauya nemiri wakaita sei? Muri kunzwa mubvunzo uri kubvunzwa. Munhu ari kubvunza kana muchiti vakafa vanomuka vanomuka sei? Muviri wacho wavanoya nawo muviri wakaita sei? Munhu ari kutobvunza. Vanonyatsoenda muviri chaiwo chaiwo unotobatika sewabetera ane dhori nemuviri chaiwo chaiwo. Vanhu vari kubvunza ivo. Kana kuti munotaura here kuti muviri iyo miviri yatinayo yomboenda muguva yoora yoparara. Munhu kwakutozonzi amuka futi. Iye kana afa munhu anenge amboenda muchimiro chakaita sei? Saka mibvunzo iriko ine vanhu ine vanhu ende mibvunzo iyo yavhunzwa for centuries. Because ndopapo kumwe kwese kwatinoitaura vanhu vanogona kukubata kwekuti zveshuwa pfuma inosarirawo. But vanhu vane kamwe kapfungwa bedzi kekungoti panongosvika rufu bedzi kuseri kwacho vanhu vanoda kubva vaita kuti pfungwa dzavo dzitonge dzapererwa dzisashanda. Havadi kuzotenda pamhinduro dziri mubhaibheri. Saka vachiramba vachibvunza kuti anenge achimbodzoka sei. Rega tinzwe kuti nyaya iyo inyatsojeka. Toda kudzokera kwekutanga kwakabva munhu. Timunoona kuti akauya sei. Zvinotibatsira kuti tinzwisise mamukiro anoita. Kuna Genesis 2 verse 7. Genesis 2 verse 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu. Akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Ngatinyatsoteereresa ya. Jehovha akugadzira munhu, akusika munhu. Kunonzi akatora guruva refu. Tokuumba muviri ka. Iyo miviri yedu iguruva iri. Saka waumbwa muviri uyu unonzi wakafuridzirwa mweya unoraramisa. Unonzi the breath of life. Mweya weupenyu. Mweya weupenyu. Kwete mweya mupenyu ayi. Weupenyu. Unopa upenyu. Ndo unokonzera upenyu. Mweya wakakonzera kuti muviri uya uchitanga kurarama. Saka munhu kuti ave munhu mupenyu pakasangana zvinhu 2, muviri
nemweya weupenyu. Chiregai tinzwe kuti munhu uya paanozofa, Right. notutaura nyaya yekumuka anomuka ambofa. Tinde kuna Muparidzi 12 Muparidzi 12 vhesi ya7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvirikenge rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Right. Saka pakufa kunoita munhu pari kunzi guruva ndo muviri kawo. Yes. Rinodzokera kupi? Kuvhu kwaraive risati ratorwa kuumba munhu. Yes. Mweya ndo simba riya reupenyu rakabva kuna Mwari. Muridzi waro otora. Hanzi rinodzokera kuna Mwari. Okay. Saka kana zvadaro zviviri izvi zvangoparadzana, ende mweya uyu hausi kuenda nebrain. Okay. Brain dzasara ndizvoka mutumbi watsakatika, simba rinoraramisa radzokera kuna Mwari. Saka muviri manje unosara woora wopfukudzika. Saka taona panapa kusiko kwakaitwa munhu achiuya kuti ave nekufa kwake, pakufa iri vhesi yecreation yemunhu. Alright. Saka kana taakuti resurrection, kumuka kwemunhu afa, kudzokerana kwezvakaparadzana pakafa munhu. Iye uya pazvakaparadzana zvakudzokerana ndo resurrection, ndo kumuka manje ikoko. Alright. Zviya zvakambobatanidzwa paakasikwa zviyezvi, handiti zvaparadzana paafa, parufu, zvinodzoka pakumuka. Alright. Ndo kukureva kuti muviri unodzoka, wove muviri. Mweya weupenyu, simba riya rekuraramisa, rodzoka mumuviri uya uyu, munobva ararama. Ndofunga pari kujeka vateereri kuti patinotaura resurrection hakusi kutaurwa chimwe chezviiri izvi chekuti guruva kana mweya. Mweya weupenyu isimba raMwari rinokonzera upenyu. Bhodhi yakasikwa kubva paguruva patinofa ndo inonoora, ndo iri kutakura pfungwa. Pfungwa dzinokonzera kuona, dzinokonzera kunzwa, dzinokonzera kuti unzwe kuti ndagumwa. Saka kureva kuti panofa munhu izvozvo zvinobva zvaparara, zvinoti kuona, kunzwa zvese. But parumuko, resurrection, tiri kuti zvaora zviya izvi zviri mutumbi nepfungwa zviri kubatanidzwa futi nesimba rinokonzera upenyu. Munhu uya otanga. That's right. Ndo resurrection. Yes. Rega tiverenge kuna Daniel chapter 3 pavhesi ya20. Pane imwe pfungwa yatoda kunotora ikoko. Daniel 3 verse 20. Akarayira vamwe varume vane simba guru vaive pahondo yake kuti vasunge Shadrach naMeshach naAbednego vavawisire muchoto chemoto unopfuta kwazvo. Shadrach, Meshach naAbednego varamba kunamata mufananidzo, vakasungwa vakakandwa muchoto. Kana muchiverenga muna Daniel 3 kunonzi Mwari akaupindira akatuma ngirozi yake ikapedza simba remoto ukatadza kuvapisa. Saka havana kuzotsva. Asi mukurarama kwatiri kuita nemumagenerations mamwe akapfuura, kune vanhu vakatsva vakandwa mumoto, mukarangarira masuva edark ages vaitonamata munguva yepersecution iya vakakandwa muchoto vachitotsva kutoita madota. Ende vamwe vanoita maaccident, utotsvira mumota kana kutsvira mubuilding ototsva woita madota. Saka chinonetsa pfungwa dzevanhu vaindezvekuti munhu aparara saizvozvo zvezvi zvekuti rasara raadota, akodzoka futi muviri wake kudzoka kuzobatana. Ndopanonetsa panonetsekana vatendi. Plaswo chimwe chatinokanganisa apafano kunetsa, but matauriro mamwe atinoita tinoda kuti pabva paoma. Unoziva kuti munhu kana akutaura ipapa anoita sei, unonzwa kuti munhu aita dota achionyanidza kumeso kunge kuomesera Mwari. anenge ida kutoomesera Mwari kuti ndotozoti munhu aita dota achibva daine maoko kuti zviite kunge zvakaoma kuna Mwari. Enzwa Mateo 24 pa31. Mateo 24 pa31 verse 31. Right. Achatuma vatumwa vake nehwamanda huru, vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kune rumwe rutivi. Panapa kunzi panouya Jesu ka sezvatakambokurukura kune ibo hurukuro yekubashure, ari kuuya nengirosi dzese
ndimateo anobvadaro kuna Mateo 25 Yeah. tanuya nevatumwa vese ochivatuma kuenda kumakona mana enyika kwese kurati ipasi rese kai kunounganidza vatsanangurwa vake vari kuenderei kumakona mana ndokwakatsakatikira vanhu vakamborarama vaya asi kungouya navo vongosvikomira mune rimwe vakananga pane imwe stadium vari kutotumwa kumakona mana enyika. Saka muri kuti resurrection kutodzoswa kwevaya vakatombonyatsorarama vakafa, mumwe afira kuurungwe, mumwe kuBrazil, mumwe kudedzo. Saka ivavo ndo pari kunzi ngirozi dzichaenda ikoko kwakatsakatikira upenyu. Ikoko kwakatsvira mumba ikoko ndo kwainoendera ikoko. Saka hazvizvo kuti Mwari anongokaruka azara pamberi apo nevanhu vangogadzirwa aiwa asi kugadzira vanyowani ayo ari kunotanga naivavo vaimborarama. Ground yevaTesalonika kutanga 4 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 nekuti shameni achaburuka kudenga nekudanidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Pakutanga Mwari akaumba neguruva refu vanhu ndobva vatanga kurarama. Vanhu vakufa votsakatika handitika chifana nzira dzakasiyana-siyana. Vamwe vanoti chero afa anopiswa mabhonzo ake, vamwe anopiswa mutumbi yake voita madota. Panapa pana vaTesalonika pari kunzi Mwari anoburuka omira mudenga odaidzira arimo. Ngirozi dzake tanzwa kuna Mateo kuti adzituma dzamhanya mupasi rese kumakona mana enyika kunounganidza vatsanangurwa vake. Saka chichamutsa vanhu kwavakatsakatikira izwi raMwari. Anodedza zvine simba rekusika. Unozvati izwi rake kana ukadzokera kuna Genesis anozipa amenoti akagara akakaita sevanonzi akati ngakuveko nemiti. Miti ikakwikwidzaana muti umwe nemumwe nemhando yawo uchichiwani. Saka izwi raMwari rine simba rekusika. Saka izwi iroro manje paanodedza ndo rine simba rekuti zvakamboparadzana kubva pamuviri wemunhu zvidzokerana. Fupa richiswedera kune rimwe raro madota ayaya anodedza zvese. Saka iyi yasiyana nemazwi edu pakuti mazwi edu ana sekuru vamwe vachiri kutsika dziya vasati vagashira vhangeri vanoenda kumakuva vachidedza. Unotowana zvimwe zvinhuwo zvisiri akafa kuti vakafa izwi chairo ravanogona kungonzwa nderiri kwete rekuombera. Saka iri ndo richamutsa raMwari. Nekuti kana John anodaro kuti pachadedzera vari mumakuva vachazwa izwi rake. Izwi rinoshamisa iro rinonzwikwa neakafa. Kuzva unogona kudedza mwana wako ari munext room akatadza kunzwa, but Mwari achadedza zvichanzwikwa nevakavigwa kuminda mirefu, nevari kucemetery yekukadomo, nevari kuGreendale cemetery vozvinzwa, nevakatsva vakaita madota. Paanodedza zvese zvakabva pamunhu zvichamhanya kunosangana zvoungana. Ende mind izvi hazvisi kuitwa nesimba resainzi, zviri kuitwa nesimba raMwari. Ainzi naJesu kuvasadhuse marasika nekusaziva simba raMwari ndo simba richaunganidza zvakabva pamunhu. Pamuri kuramba muchingoti izwi raMwari ndabva ndairoka imwe ndima iri mubhaibheri mufundisi vatendi vanoiziva iri kuna John 10 inenge ichinzi naJesu ndinawo mamwe makwai achanzwa izwi rangu. Paanenge achitaura ipapo ndangofarira pekuti izwi. Saka zvinoita kunge zvinonzi kuti uzowanikwa parumuko rwekutanga zvinenge zvinoda kuti utange kupractiza nhasi kunzwa Mwari achitaura, kumbonzwawo izwi rake nhasi, umuteerera nhasi. Ndokufunga Mwari anoda kuti timuteerere vadikani. Even iyo nyaya tototaura yeresurrection iteererei. Zvinokubatsira kuti paachauya unowanikwa parumuko rwevatsvene vaMwari maamuchiri kutaura izvi. Saka pfungwa yatiri kungotenderera pairi ndeyekuti pakumuka vanhu vachamutswa nemiviri yavo, mitumbi yavo iya yakamborarama but yangovandudzwa. Regai timbonzwa kambo tikotsoka toenderera mberi neupureri.
ndinoda kuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitaura nyaya yedu yekumuka kwevakafa. Nyaya yakakosha yatoda kuti tinzwisise pamubvunzo wekuti vanomuka zvedi kana vachimuka vanomuka vari muchimiro chakaita sei? Kutomuka here nemuviri zvekutomuka utoona kuti ndikasitodi uyo tirikodziwo ndizvo here? Regai tinzwe kuna 1 John chapter 3 verse ya 2. 1 John 3 verse ya 2. Vadikani, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa, isu tichafanana naye, nekuti tichamuona sezvaakaita. John ari kuti ndiri kutaura nemi vana vaMwari. Zvinogona kunetsa kunyatsonzwisisa kuti tichazonatsovei. Sekunetseka kurikuita kuvateereri izvo zvinenyeredza varume vari kwakutaura nyaya dzimwe dzinonetsa kunzwisisa. Munhu hazoiginoweka achiteerera ndezvaMwari panotaurwa pamba pananga ande shoko raMwari. Panotaurwa shoko raMwari but kuti anyatsobata kuti tiri kuti rerutsai tianzi zvakaoma. But nzwisisai chinhu ichi. Panouya Jesu tichafanana naye. Vanhu vakunetsa kuti unofunga kuti ungazonyatsomuka iwe, unofunga kuti ungamuke nemuviri zvinotaugana namitire zvaungatoreterera zvadakaita. Iwe ingoti tichafanana naye ende tichamuona sezvaakaita. Saka pakufanana naye apa chinja kureva kuti mamukiro akaita ndo mamukiro atichaita. Mamukiro akaita Jesu. Rega tinzwe mamukiro akaita kuna John 20 verse ya 6 na 8 toverenga 25 na 27. John chapter 20 verse ya 6 ndoenda pa 8. Zvino Simon Petro akasvikawo akapinda mugiro, akaona micheka iri pasi. Verse 8. Zvino uya mumwe mudzidzi akapindawo, iye wakatanga kusvika pamugiro, akaona akatenda. Verse 25. Zvino vamwe vadzidzi vakati kwaari, taona Ishe. Iye akati kwaari, kana ndikasaona mavanga embambo muzvanza zvake, nekuisa munwe wangu paive nembambo, nekuisa ruoko rwangu parutivi rwake, handingatongotendi. Verse 27. Ipapo akati kuna Tomasi, uya pano nemunwe wako, uone zvanza zvangu. Uya neruoko rwako, urwise parutivi rwangu. Usava usingatendi, asi unotenda. Nyaya tiri kufamba naye kuti pakumuka tinomuka zvakafanana naJesu. Kamukiro kaakaita nozvinzi tichafanana naye. Saka akamuka sei Jesu? Chekutanga vadzidzi vakaenda kuguva kwake vakanowana mutumbi musisini. Kana madzimai aya ainabata aya kana muchiverenga unonzi akasvika kuguva zvikanengerozi hamuri kutsvagire mupenyu kunogara vakafa. Ivo vakatoti hatikuziva pavamuisa. Ukadzi akati ndiudzei maisa kupi mutumbi wake. Saka mutumbi waJesu wakashayikwa muguva paakanga amuka. Kureva kuti kana munhu achinzi amuka mukaenda kuguva kwake munondowana mabhonzo ake kana kuti muviri wake kusisina. Saka iwo kati murume wangu akamuka, sekuru wangu akamuka, mbuya wangu akamuka, kuguva kwavo kana kumuka kwauri kutaura kwakafanana nekumuka kwemubhaibheri. Kuguva kunofanana nekusisina chuo. Ndochekutanga. Chechipiri, Thomas ari kuti mungataure zvenyu vakomana, vaza zvekuramba izvi hazvina kutanga nazi. Thomas arati kana mukati amuka indotozobvumba ndaona pakaboorwa nezvipikiri pamuviri wake pamakumbo. Saka aitya here kuti panogona kungoita chimwe chinhu chinenge Jesu asi uya ino ukatoverenga kuna Luka 24 paakapinda mumba mavaive kuGalili hanzi vakafunga kuti kwapinda goritoto. Saka kuti no handisi goritoto bataita sei zvanza zvangu izvi nekumwe kutaura kudhauta kwaTomasi kunototibatsira kuti tinzwisise kanyaya unyange hake aisatarisirwa kudaro. Saka Thomas anonzi chiuya manje uzopinza pakakuvara paya. Kureva kuti muviri waive naJesu musi weFriday wakaroverwa pamuchinjikwa ndo muviri waakamuka nawo. Kureva kuti ronda racho ziburi raitovepo repfumbo riye pakatozonzi Thomas pinzapo akatopinza paburi repfumo repakauvhari. Asi
hakusi kuti aidzimba Jesu zvokuti sakati kwaiwekadi wandikuwadza Thomas ndekuti muviri waanga anawo amuka wanga wave glorified, wanga usisarwadziwe. Pandima iyoyo ndo here paakangopinda vakavhara madhoo kuGalilee ndose mumiru wekuti uri solid asi unopinda pakavharwa asi uri solid uri point kuti muviri waivenga Jesu amuka waingopinda pamadhoo akavharwa, mavhindi akavharwa, ungopinda ndo muviri wegorori iwoyo asi uri solid asi uri muviri chaunogati ende akatoti mune zvekudyira akatotya kureva kuti muviri chaiwo asi unenge wavandudzwa. uyu ndoudawo. Amen. Ngatiudeitese vamwe vateereri. Saka ndo muviri wakamuka naJesu. Ndinotaura kuna vaFilipi 3. Philippians chapter 3 verse 20 na 21. Verse 20 na 21. Nekuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakatarira kuuya kwamuponesi Ishe Jesu Kristu. Uyo uchavandudza mwiri wekuninipiswa kwedu kuti ufanane nemwiri wekubwinya kwake nesimba iro raanogonawo kuzviisira naro zvose pasi pake. Saka muviri wakamuka naJesu uri kunzi wedu isusu pakumuka tinomuka nemuviri yedu asi toshandurwa kuti miviri yedu ifanane nemuviri wani waKristu wegorori. Rega unzwe nguva ichatorwa pakuchinjwa kuti zvichaita mazuva mangani tichipiwa miri iyoyo. Wani vaKorinde 15 pa51 kuenda pa54. 1 Corinthians 15 verse 51 kusvika pa54. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose, pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nekusavora, nesu tichashandurwa, nekuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusavora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinoora chafuka kusavora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nekukunda. Pane zvinhu zviri kuitika panapa. Chimwe chiri kuitika kuvatendi vanenge vari vapenyu panodzoka Jesu. Hanzi vanoshandurwa. Miviri ino yekuberekwa naye yobviswa kufa nekuora, vopiwa miviri mitsva yegorori. Ngavakafa vaya maremains avo ounganidzwa obatanidzwa handitika asi obviswa kufa nekuora. Saka pavanomuka paya vanomuka vane muviri munyowani usingachafi usingachaori. Unoza kusadharira kwamuri kuita kuti zvijeke ndokunoshandisika kukaramba kuine Mwari kuti izvi zvikuti confuse muri kuedza mufundisi kutsanangura kuti tomboti hazvisi kubatika. Bhaibheri riri kuti ingoonai mamukira aJesu. Miri waaive nawoya hanzi tichafanana neizvozvo. Muri kuedza kuisa pachena zveshuwa kuti anenge atori Jennifer uya narumbidzai pamwe chete naSamson, but miri wacho uyu manje body iri kunoratidza kunge shape ndizvozvo, but waane glory. Hausisina kuora kwabviswa nekufa huchafi. Ipapo regera unzwe Isaiah. Ana Isaiah vainongedzera vanhu kunguva iyoyi pa35 pavhesi ya4 kuenda pa6 nevhesi 10. Isaiah 35 verse 4 kusvika pa6. Iti kune vane mwoyo inotya, simbai musatya, tarirai Mwari wenyu achauya nokutsiva, nokuripira kwaMwari achauya achikuponesai. Ipapo meso emapofu achasvinudzwa, nenzeve dzematsi dzichadziurwa. Ipapo vanokamhina vachakwakuka senondo, rurimi rwembeveve ruchaimba. Vhesi ya 10. Vakasunungurwa naJehovha vachadzoka, vachasvika paZioni vachiimba. Mufaro usingaperi uchava pamisoro yavo. Vachawana mufaro nomwoyo muchena, kuchema nokusuwa kuchatiza. Saka panapa pari kunzi nguva iyo kana yasvika iyi. Kune vakafa vari mapofu vasingaoni, vanomutswa asi maziso avo ofungwa vanenge vakuona. Kune vakafa vari matsi vasinganzwi, pavanomutswa
nzeve dzavo dzichavhurwa, vanenge vakunzwa. Kune vakafa dziri mbeveve asi vachitenda. Tutaura pamusoro pevatenda. Munhu aitenda riri bofu, aitenda ari matsi, aitenda iri mbeveve, rurimi ruchasunungurwa, voimba. Nevamwe vakafa vachitenda asi dziri mheta makumbo, vakaremara vasingagoni kufamba kana kutasanuka, anzi vachatasanurwa, vopiwa miviri mitsva, vokwakuka, voimbira Mwari, vakanangasiwa. Kana munhu anga ari mupenyu, ari bofu, ari matsi, ari mbeveve, akaremara, pakushandurwa kuchaitika nekubwaira kweziso kuya kwedu, munhu anenge achichinjwa zvese urema ihwohwo hobviswa, topiwa miviri mitsva, ndo yatinoenda nayo kudenga. Nhasi mustudio tina Proclaim Rodzi ndiye ari kusandura chidzidzo ichi kuti vasinganzwe vachibata. Right. Ndandichitoshuwa ina handigona hangu kuti vasinganzwe vanzwe nyaya. Ameno maitira ari kuita ari kukona kwaakagarawo. Pfungwa yandinaye ngaedze nepaanogona ndotariro yakanaka. Tine vakawanda vari kuteerera chidzidzo chedu vasinganzwe but vachiona. Muri kuita rombo rakanaka. Kunogona kuti asingaone asinganzwe. Mwari ane dzimwe nzira but inzwai vadikani vedu. Dai masenda mapatariro ekudzoka kwaKristu pachamutswa vanhu ndo pachachinjwa miviri yamuinayo. I know kuti munotaura kakaunda kuti vanhu havatinzwisise, we the disabled vanhu havati zveshuwa togona kusakunzwisisai, but kutaura chokwadi ndafarira kumuka kwevakafa nepachauya Kristu ndo pachavandudzwa miviri iri kutitambudza. Yes. Saka kune hama dzedu unoziva kana vanhu vachinzi vanodzoka nemuviri yavo, munhu angofunga last memories ehama yake yaakaona muchipatara, kuti tete Sylvia vapera. Tarisa miro osonadzima kuti ganda rabatana nembabvu, ziso rese harisina chitema ichi. Tarisa kuti konza anodzoka akadaro. Ngazvigare zvazvo. Nonzwa vanhu vachiti vasi muchimiro chinofadza vachibva kuwaona. Saka zvinotaurwa panapa Caston ndezvekuti hama dzedu dzakafa dzasvika ipapo dzichadzoka dzopiwa miviri minyowani. Regera tinzwe pana Vakorinte vekutanga 15 paya and verse 35 kuenda pa38. Asi mumwe ungati vakafa vanogomutswa seiko, vachauya nemwiri wakaita sei? Iwe benzi, icho chaunodzvara hachimere kana chisingafi. Chaunodzvara haudzvare mwiri uchavapo, asi tsanga bedzi, kana yemapfunde kana yezvimwe. Asi Mwari unoipa muviri paanoda napo, nembeu imwe neimwe muviri wayo. Verse 40 to 44. Imbomira ipapo. Panapa pari kunzi pakumuka kwedu muviri weresurrection uri kufananidzwa nekumera kunoita mbeu dzatinodyara. Zvikanzi patinodyara tinofudzira mhodzi, ndo muviri wembeu iyeyo. Hanzi yoora mukumera iprocess yekuora nekubuda kwetsuri nekubuda kwedzinde ratinoona. Saka hanzi modziya ndo muviri wakaora, dzinde muviri munyowani wayapiwa naMwari. But you can tell wapinda mumunda kuti ichi chibage iri ibhinzi, handitika zvinooneka miviri mitsva. Saka zviri kutaurwa neBhaibheri panapa ndezvekuti inini newe ndetira tikafanana. Patinomuka Mwari anotipa muviri munyowani. Zvekuti ndogona kutoona kuti ndikasitonuri asi uri muviri munyowani. Sekuona patinoita chibage radzinde rakasiyana netsanga yakadyara. Saka tinoita nemuviri mutsva asi tichitozivana zvekuti tichakwazisana, hanzvadzi nehanzvadzi vachitozivana, mukoma nemunin'ina vachitozivana nemuviri mitsva yatinenge tiinayo. Saka identity yedu hairasike pakumuka. Vabata. Chibva waverenga 40 wangochi 40 kusvika pa44. Kune miri wokudenga nemiri yenyika, asi kubwinya kwokudenga ndekumwe, kwewenyika ndekumwe. Kubwinya kwezuva ndekumwe, nekubwinya kwemwedzi ndekumwe, nekubwinya kwenyeredzi ndekumwe. Nekuti nyeredzi imwe haifanani neimwe nyeredzi pakubwinya. Ndizvo zvakaitawo kumuka kwakafa.
Miri inodzvarwa pakuora, inomutswa pakusaora. Inodzvarwa pakuzvidzwa, inomutswa pakubwinya. Inodzvarwa pautere, inomutswa pasimba. Inodzvarwa iri muviri wokuberekwa, unomutswa uri muviri wemweya. Muviri wekuberekwa uripo nemuviri wemweya uripo. Panapa wakunzi mwiri yatinomuka nayo yakunzi mwiri yomweya. Alright. Ndo zvinozoita kuti vamwe vati tine tisina mutumbi, tine tingori mweya. Atinazviona. Saka ipapo panoda kuti pajike tisati tavhara chidzidzo cherumitira. Muviri wemweya ndo unoenda kudenga. Ende pana Vakorinto kutanga 15 ipapo pavhesi ya 50 inobva yati nyama neropa hazvigari nhaka yeushe hwaMwari. Yes. Kureva kuti muviri wedu wenyama neropa riri matiri hazvipindi panouya Jesu. Saka pari kurehwei kana pachinzi kune muviri wemweya. Rega tiverenge Vakorinto vekutanga Chapter 2 vhesi ya 14 na 15. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchire zvinhu zvemweya waMwari, nekuti upenzi kwaari, haazvinzwisisi, nekuti zvinonzwisiswa nomweya. Asi uri wemweya unonzwisisa zvose. Saka kune vanhu vari kunzi vemweya panapa. Ibva waibatanidza navaroma 8 Romans 8 vhesi ya 9. Asi mamuzi munyama, asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Paul ari kunyorera vaRoma anoti imimi vanotenda hamusi vanhu venyama ino, muri mumweya. Vakorinto woti kana wakutenda wamunhu wemweya wakunzwisisa zvinhu zvatinotaura. Saka kune munhu aitonzi ari mupenyu otonzi munhu wemweya, asi achitooneka physically, achitooneka literally aine muviri wake. Zvinorevei kuti munhu anzi wemweya? Saka pazvakubuda kuti munhu akufamba achiteedzera zvinodiwa naMwari. Exactly. Saka ndo hakusi kunzi kana wakunamata unodisappear kungosara mweya. Kosara mweya. Muviri wako unawo, asi uri kurarama uchitungamirirwa nemweya waMwari. Ende mararamiro ako hauchatadzire Mwari. Saka pakumuka vanhu vakunzi vanomuka vaine muviri wemweya, muviri unenge usingachatadzire Mwari. Asi usina utera, hauchafe, haucharware, hauchauradziwe, hauore. Muviri wendononzi kune muviri wekudenga, muviri wemweya, hauite urwa. Aiwa. Saka tinomuka nemuviri, asi miviri yoshandurwa kuve miviri yomweya inotungamirirwa nemweya isingatadzire Mwari, isingafe nanokusingaperi. Panogona kuita vamwe vari kuramba vachingoti asi ndokumbira kuti vapei mafoni namba mufundisi, vanhu ivavo mibvunzo yavo iuye kwatiri tizive kuti vangabatsirike sei. Asi chidzidzo chiri kuisa pachena kuti tikangoita zvechechi nyaya yeresurrection tichiiramba tinonzwisa urombo, nekuti current situation ichashandurwa panouya Kristu vakafa vachimutswa. Zviri nani udzvarwe uchinzwisa tsitsi wozomutswa wane kubwinya. Saka kana paita mibvunzo vateereri pamusina kunzwisisa kana kuti wadzamirwa nemashoko ayo, saka ndochiindepi, what's the next step? Kwamugere ikoko kana uine hama inopinda sana muri Seventh Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kokuenda nekutungamirirai. Kana kuti munogona kufona pafoni namba dzatichakupai, kana kutumira mameseji paWhatsApp, text messages pafoni namba dzinoti 0775 460 175. Rega ndidzokorore 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Parwa kuchengetei tigosangana zvakare muchikamu chinotevera. Toda kutenda. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza
ndichina zororo ndotsamira kune mwenga